Inini ndinonzi simbi yebasa Silvester tapfumane tiri pano pa Sly Media TV patinoti tinovaka mazambuko. Sly Media TV building bridges. Kune vanhu vari kutambudzika vatadza kusangana nematestimony avo akanaka mukati muupenyu, asi chinoitika ndechekuti unogona kutadza kuyambuka asi uri pedyo nevanhu vanoyambutsa. Kune vanhu vari kubva kunze kwenyika vari kuuya kuzobatsirwa muno muZimbabwe vachinga mudhara mupfupiso anonzi MadziBaba bomba. Vanowanikwa kana uchibva kuguta reHarare uchienda kuchitungwiza usati wasvika paSt Mary's. Pane bridge riri papo riri parwizi rinonzi Hunyani. Ndo pandiri iye zvinezve ndoda kuwana mukana wokuti ndikurukure nevamwe vanhu vane matambudziko avaisangana nawo. Hatingati vane matambudziko, vaive nematambudziko muchandiregerera avakanga vachisangana nawo, asi pavakazosangana naMadziBaba bomba zvese zvakapera. Ndo vakanyorwa padombo riri papapa. Ndamira panapa kuitira kuti kana uri kubva kuguta reHarare ukanga waona dombo iri uchangoyambuka watosvika pachiteshi chasejari MadziBaba bomba, vanopedza marwadzo ese, vanopedza kutambudzika uyezve zvekare nenhamo dzese nekuroyiwa kwese nezvikwambo zvese nemaback to sender vanozviita. Iye zvinezvi regai nditange kutaura nemutauriri wekutanga achitiudzawo zvekare kuti iyewo zvaari panapa chii chakaita kuti azosangana naMadziBaba bomba. Regai tinzwe hurukuro yacho. Ini ndinonzi simbi yebasa, ndiri kutaurawo nani panapa. Utaura na Washington Gukuta. Mukoma Washington, tiri panapa paMadziBaba bomba padhuze neparwizi rwaHunyani, tiri pazasi peSt Mary's police station. Ini ndikada kuziva kuti MadziBaba makavaziva sei kana kuti makasangana navo sei? MadziBaba ndakadirectwa neumwe munhu kwandogara kuSt Mary's. Ndo wakandidirecta panapa kuti ndiuye paMadziBaba. Ndauya paMadziBaba ndandine dambudziko ndakaromba kuSouth Africa. Ndakaromba kuSouth Africa zvinhu zvazvo kundinetsa baba. Saka ndakazodirectwa nemumwe ndakadirectwa naye kuuya panapa paMadziBaba bomba. Ndauya paMadziBaba bomba wakandiitira munamato kubva pakutanga. Wakandiprofita chokwadi chausina kuudzwa nemunhu. Ndega ndakaenda ndichigutsikana kuti ichi chokwadi chandaprofitwa. Achimbodzokerai panyaya yezvakaitika muri kuSouth Africa, makasvika sei panyaya yekuromba? Baba iri nhau yokuti unenge uchiti uri ndobatsirwa kati wobatiswa zvinhu zvine zvakaipa nemunhu anenge akashatawo. Kuti muzosvika pang'anga yacho yakakurombesai kana kuti munhu akakurombesai kana sangoma, nyaya yacho yakatanga sei? Ndaitsvaga rubatsiro baba. Mega mangoziva kuti hapane n'anga yakanyorwa posta apa yanzi panapa tinorombesa tobva maenda. Zvakafamba sei? Hatidunurei nyaya sezvairi. Papasina kunyorwa kunzi ndorombesa, asi munhu uyu aita seanoprofita kati anga atori nezvinhuwo zvake zvinomunetsa. Ndo pakazongozviturirawo kwandiri nekusaziva unongoitiswa zvinhu zvisina kunaka nekuda kwekusabvunza. Muri ipapo akakurongerai kuita sei kuti mugozoita mari? Handikana uchida kuromba, maida kuromba muite mari kana kuti maida gondwa kuturika kana kuti maida chimi? Apa nekusaziva ndaiti ndiri kutsvaga rubatsiro but ndakapiwa mukadzi wemusutu chikwambo chandairara nacho usiku wega. Apa munhu wamaiziva here kana kuti asi munhu wamaiziva? Tinatso taura nekuti achinzwa kuti chikwambo kwatiri isusu tinofunga kuti pamwe chidhori chakasungirirwa jira so chiri chechibage chemuguri. Kana muchiti chikwambo muri kurevei kuti mairara nechikwambo chii chakaita sei? Rudzi rwacho titaurire zvachakaita. Chikwambo baba ndingati mweya wewafi unenge wakandotorwa kumakuwa wosaidzirwa pamunhu. Ini ndairara ndichingorota ndichiita kunge ndine mudzimai pese kati ndicho chinhu chandairara nacho chikwambo ichi. Saka pamakasvika ipapo makapiwa muteuro wokuti chii kana kuti makanziita sei kuti uite mari? Ndangopiwa ari mafuta ekunzi ndinozora. Bva ndazora mafuta ayo ndo pazvakatanga. Chii zvadaro mari yakabatika? Isu hatina kumboona muchititumira kumukuruka, zvakamifamba sei? Ipapo nekuda kwokuti nekusaziva ishe unenge uchifungidzira kuti pamwe zvichaita but zvakabva zvangomira ipapo. Wotoona kuti denda rimwe dambudziko pamusoro pematambudziko aunga unawo. Hapana mari yamakabata? Hapana mari yandakabata shoma.
Musati masvika kuno madzibaba bomba pane kumwe kwamakaenda here makuedza kuti muchibatsirwa? Ndaingofamba semunhu ari kutsvaga rubatsiro but hapana zvinhu zvawaindudza zvinhu zviri straight. Mapedza kupuhwa kunamatirwa nekubata mafuta kana kushandisa mafuta aya, makamadzi munoashandisa sei? Mapedza kuashandisa chii chakatanga kuchiitika muupenyu hwenyu? Hatinyatsopinda ine geju, tinatsoziva kuti matambudziko makamakusangana nawo ndeapi. Hatiziva zvokuti magetsi akandidzimira ndiri munzira nchienda kumba, saka zvinhu zvava ndokunetsa kwazvo. Taurai izvi zvaikunetsai muupenyu, mukoma wangu. Aya mafuta aya anganzi ndeelake here mafuta andakapiwa, but ndaizora mafuta pasina chiri kuitika, mabasa oyo ndopererwa nemabasa, kana kuti ndodaidzwa kubasa ndongoshandiswa mari yacho yobva yatadza kuuya yese zvichingodaro. Zvimwe zvamakarasikirwa nazvo hembe, ndakabirwa hembe, property yese yanga iri mumba kuSouth Africa, ndo zvakazokonzeresa kuti ndiuye kuno kunditsvaga rubatsiro rwakanaka. Apo imatopiwa mushonga kana kuti mushonga welaki wekuti zvinhu zvichitoita, motofamba nemota dzine mutupu makutotanga kubirwa? Ichokwadi izvi. Toti makaita laki reurombo. Ichokwadi handizvozvo. Alright. Matitsanangurira sei kuti muzosvika pana madzibaba bomba, masvika ipapo mapuhwa miteuro yenyama makanzi mushandise, kubva ipapo zvakafamba sei? Aiwa, ndinoti kuna madzibaba munhu mukuru, munhu akatungwa zveshuwa, because pandakangoita munamato yawo sezvakataura, zvinhu zvese zvine zvakuendeka nenzira iri right. Chikwambo chandairara nacho ichi handichachioni. Chaiuya sei kana muri kuhope chikwambo ichi? Toda kuitira kuti mumwe munhu asati asangana nazvo agozivawo kuti zvandakusangana nazvo hadzisi hope dzekunakirwa, asi kuti mabasa erima anokonzerwa nemweya yakaipa. Ndingati chikwambo ichi mawira achinoita chinouya semunhu aunoziva, munhu awajaira kuona, semusikana awajaira kuona, ouya orara newe, iwe wobva wabvuma kurara naye, wozomuka wona urume watotesa mabhurugwa neurume. Pane zvimwe here zvaioneka kunze kwekuona urume huri kana kuti pamakumbo enyu? Imi miri wenyu waisara wakaita sei? Maisara makasimba here? Maisara makarukutika? Chii chaitika? Ndaisara ndiri wikisha, zvekuti ndaitomuka ndichirwara dzimwe dzenguva nemusana, kunzwa kupera simba, kungonzwa kubohekana nezvinhu zvine zvichiitika munyika. Kune munhu asati ambosangana namadzibaba bomba anoshora chipostori, imi munomuti chii? Kusaziva, wanenge wasikazivi ruzivo, wanofanika kudirektwa kune vanhu vanoziva. Madzibaba bomba ni munhu mukuru, handina kana chekutaura namadzibaba bomba. Zvinhu zvagadzirisika? Zvinhu zvagadzirisika. Aiwa, tinotenda. Kumashoko enyu evanhu vasati vavaziva kuti vauye kuzovaonawo, mungavaudza kuti chii? Ndinoti kuna vasikazivi madzibaba bomba vanofanika kutora nhamba dzavo. Kune isusu tine tichizivawo kuti kune vanhu vane matambudziko panze, tinofanika kusaita utsinye kuwadirekta kwamadzibaba bomba, kuti uku ndo kune rubatsiro chairwo, kwete kuswera vachinyeperwa nemaprofita emumabani anonyepa. Ini ndonzi Simbi Yebasa, ndiri kutaurawo natete ano. Ini ndoitwa Priska Konono. Tete Priska, vanhu vanosangana nenhamo nematambudziko, panapa patiri panapa pasejari panoratidza kuti panosangana isusu tinorwara, tine matambudziko takaita sei. Imimi chaita kuti musvike pano pasejari, pakliniki, pachiremba madzibaba bomba chii? Ndakauya gore rakapera muna Mei, ndadhairektwa neimwe shamwari yangu yakabatsirwa panapa nyaya yemwana wake. Ini ndandabirwa injini inowetha 700, ndine bhoto karibhako rine bhoto neinjini, saka ndakatorerwa injini nepax nenyaya yekuti munhu airishandisa anga ari kupoaching. Saka vashamwari yangu vamboti vadi kumboenda kwamadzibaba pamwe unogona kuti azei kubatsirwa. Ndabva ndauya kunoko, madzibaba vakandiudza chokwadi, zvikanzi hazveinjini kanganwai. Handifungi kuti injini inoita sei inodzoka, ende zveshuwa injini haina kuita sei haina kudzoka, asi ndaona mune chipo chiri pamuri. Bva watonditi kana uchida kuenda anzi kana mukaenda kuLondon munondipei. Ndobva ndatoseka ndikati inini kuLondon kunoita ini ndiri mufudzi wehuve, ndokubasa kwangu. Bva vatondipa munamato, ndibva ndatodzokera kumba. Ndadzokera kumba ndofunga baba vemwana wangu ndandane kati 5 years, kamusikana kakagarapo.
vanga vasingachengeti mwana nyangwe sauti inovava. Vari muZimbabwe muno macho vanga vane mari vanga vari kadhila. Mwana aichengetwa nana tete nambuya vacho MadziBaba vacho, asi baba kana sauti nditori kuno kumva ndatofonerwa nemuzukuru wacho zvikanzi muri kutsvagwa nababa Rova. Ndikati vari kunditsvaga vari kudeko kwakanaka here? Zvikanzi vati tsvagai foni inopinda paWhatsApp. Zvakatondinetsa. Ndikati kwemakore 5 munhu akundoudza kuti nekuti ndauya kunoko ndakunzitsvaga foni yeWhatsApp. Ndichisvika kumba ndakasvika tete vakaisawo text yavo zvikanzi mairuwisai endai paWhatsApp. Ndobva ndapinda paWhatsApp vavati isusu tafunga kuda kuchengeta mwana ndamuendesa kuchikoro ndega, ndamupfekedza ndega, zvese ndaita sei, ndaita ndega. Asi nekubudikidza kuya panapa kwandakaita zvinhu zvakabva zvatanga kuita sei kuchinja. Tete vacho ndokuti hanzvadzi yemurume naivo baba vacho zvikanzi mwana uyu toda kuzomutora. Zvisinei hazvo zvakazoitikawo zvekuUK zvekuti vana havachabvumidzwa kuenda here. Vakanga vati mwana vakuda kumutora kuti aende kupi kuUK. Ndikati inini handina chandinoramba nekuti mwana ndewani ndewavo. Zvadaro ndarwara neshuga neBP. Ndiri kumafishing camp ndiri 78. Ndiri kumafishing camp ndakapuwa gore rakandirwadza. Ndakanzi mai vanenge va 1968. Ndakawedzerwa 10 years kumberi. Of which zvakandibata zvikandirwadza. Ndabva ndazoendawo kumaklinik uku ndichibvunza kuti zvinokonzerwa neko, zvinopedzwa nei. Zvikanzi ishuga iri kutadza kumanejwa zvakaita sei zvakanaka. Shuga inokwadza chiganda. Ndikabvunza kumasurgeries wacho kuti hakuna here chinoitwa kuti ndiite sei ganda rangu bvudzi ranga raunyana. Zvozvo unyatsoona wega kuti ganda rangu raita sei raunyana. Zvikanzi hakuna chinongogonekwa kumaintaina diet yemunhu weshuga. Pandakatanga kuya kuno kuganda rangu rakachinja. Zvozvo zvega zvoti haudzwe nemunhu. Unotozviona wega kuti inga zvandave inini wani. Nyangwe nemi munotozviona kuti 45 years nezvandiri zviri kuita sei zviri kupindirana. But ipapo ndakanga ndapuwa 10 years kumberi. Saka munhu waMwari ndinomutenda. Izvozvi zvika pane imwe iri kutoitikawo. Ndivakanga vandiprofeta prophecy yeLondon. Ndine maclose ari kubva kuAmerica. Ansuziva kuti ndokubreakthrough kwacho kana kuti ndomatangira azvo here. Because vanhu vacho nditotaura nawo. Zveshuwa inotanga iri wrong number. Unonzi wrong number, ndada kutaura naNingi. Ndoti maita wrong number. Zvikanzi okay totombotaura. Nyangwe wasi tisingazotaura hedu zvekutoenda kure. Asi tinotomboita sei? Tinotombotaura. Saka ndinoti Mwari wepano mukuru. Imimi muchiuya panapa manetswa nenyaya yenyu yeengine. Ndopa makatanga kuuya here muchinetseka nenyaya yeengine kana kuti ndopa makatanga kusvika here panonzi paJohani Masowe? Inini handidi kunyeberai. Ndakambotendera kuma-men of God. Handidi kunyeberai. Ndakamboenda kwaBushiri, ndikamboenda kwaMagaya, ndikamboenda kwaMakandiwa. Ndaibvisa mari. KwaBushiri ndakabvisa 7,000 rands. KwaMagaya ndakabvisa yanga ichiri 300 madhezi acho. Ndichifunga kuti baba vemwana vanoita sei, ndaifambira nyaya dzemwana wangu. Ndichifungidzira kuti vanodzoka, havana kudzoka. Kunoku yemwana yakazobuda sei? Mafambira nyaya yenjini kai? Yemwana ndofunga ndokwangu nebreakthrough yangu yekunoku yemwana. Ndofunga ndokwangu toriwo nebreakthrough yangu. Because ndakaenda kuma 1-on-1 kunana Magaya. Kunana Bushiri ndakaenda kuma 1-on-1 ndisingachatauri mapostori. Ndisingachada kunzwa chinonzi mupostori. Ndikati ndaneteni. Ndegedzai ndite sei ndizvigarire. Saka pakabatsirwa shamwari yangu akati injini yako inogona kuita sei? Inogona kudzoka. But vakandiudza chokwadi kuti injini handioni yaita sei ichidzoka. Kuno hangu seni hangu inini kam ndinovimba nako zvisingaiti. Anditika. Kune munhu anoshora vanhu vakafanana naMadziBaba abhomba munoti chii kwaari munhu akadaro? Imimo mutiudzawo kuti chipostori maichionawo sei kudhara? Inini handidi kunyeperai, ndakambotenderera nemapostori. Senzi Johani Masowe taipiwa matombo ndakasvika pakuti inini zvemapostori handichaita sei
handichada because hakuna kwandakaita breakthrough. Waiti ukatongobva ikoko matambudziko oita sei owedzera. Ndabva kumapostori ndokwandakazoenda kumamen of God. Ndabva ikoko ndibva ndatosarenda zvese. Shamwari yangu iyo ndiye mwari wangu because akatondinyengerera zvikanzi ndapota zvangu mbonozama. Endi ndokune yambutso yangu kuno vanoshora kusaziva nokuti vanenge vasati vasangana nemunhu waMwari, asi vakauya pano vakabatsirwa ndopaonaona kubata kweshoko raMwari nekubata kwemunhu waMwari. Indonzi Simbi Yebasa, imi munonzi ani? Munonzi Dokasi Maki, kana kuti Maipa Wandiwa. Maipa Wandiwa, tinotenda tasangana pano pasejari paMadziBaba Bomba, makapaziva sei? Ndinoda kungotenda Mwari, ndine shamwari yangu aimbouya panapa. Saka iye ndiye akandiudza akaita kuti nditange kuuya panapa nenyaya yekuti akaive nedambudziko rake raanga inaro, saka akabatsirwa panapa. Ndokuchinditi iwe rako dambudziko rinondopera kupi? KwaBomba handitese, ndokutanga kwandakaita kuuya panapa. Kurenyo dambudziko rari nemhosva iyi handiranga riri nyowani here. Inini ndokuona wamwe. Ranga risiri nyowani. Saka mationa tiri vaprofita venemaka. Alright, taurai zvenyu kuseka zvedu asi kuti tiri kupinda munhoroondo yekuti mutipewo testimony yenyu yekubatsirwa kwamakatoma naMadziBaba Bomba. Ndobva zvaita sei? Chii chakanga chakunetsai? Alright, murume wangu akanga ashaya muna 2021. Saka zvinhu zvakatanga kutongooma zvezvekuti unenge uine vana vada kuenda kuchikoro vada kudya but hapana zvinhu zvakakwana. Saka ndakatanga kuuya kuno munoziva kana even uri chirikadzi kana kuti munhu asina unogona kuita zvese zvese. Saka ini chanasingade muupenyu wangu kuita zvese zvizvo zvokupinda mumabhawa kana kuti chii. Asi kuya kwandakaita kuno kuzora ndakatanga kuya ndakauya paine all night. Ndichibva ndakatanga kutoprofitwa musi wachona bva ndanzipinda muground. Saka ndapinda muground ndakabva ndaudzwa Jesu murume akashaya zvikamira zvakadai asi ndaona muchazoda kuzoti pamberi apo mauda kuzopinda kana kuti mumabhawa mauti nditsvage mari yekuti ndirapise ndiendese vana kuzvikoro. Asi izvozvo hazvikonzeresi kuti munhu atadze kuita nekuti mune maoko mune zvese zvekuita. Ndopandakatanga kuti kuuya ndichiitirwa munamato kusvika ndagonawo kushandisa maoko angu. Iko zvinezvi nditone kamusika kangu kakatokura kekutoti kana vanhu vachitofura vachitotororwa neana kuti zvinoendesa vana kuchikoro here kana kuti vana vari kutodya here, asi ndikutomaneja kuendesa vana vangu kuchikoro. Ofiche murume ashaya ndakasvika ndikanzi murume amutswa kana makatomira munenge makatomira naye tikatokutarisai tiri kuona murume wenyu pamuri zvokuti hapana chinhu chamunokwanisa kuita kana kuti kufamba kuti munokwanisa kuwana basa kana chi nenyaya yekuti anenge ainemi pamuri. Saka ndo chinhu chakatanga kubviswa bvuri remurume pandiri. Vanhu vanoshinwa kuisa bvuri remurume pamunhukadzi. Ndiani aiita mabasa eyo tisingataure zita rawo? Ndiwe Ukama here kana kuti ndiwe manext door here kana kuti ndeve kupi? Aiwa ndiwe Ukama. Ndiwe Ukama chaiwo. Asi iye zvinezvi zvakabviswa. Aiwa hai kuzvinezvi zvinhu zviri kuendeka ndidi kunyepa. Ndoda kungotenda muMadziBaba Bomba nemabasa avo. Zvishwa kana usati waziva kana unogona kutaura zvakashata kana kuti chi pandinoda kutenda Mwari zvinhu zvese zviri kuendeka. Kune munhu asingafarire vanhu vakafanana naMadziBaba Bomba anoti ndevechipostori vanopfeka zvakaputsa-putsa zvichena izvi ende vanoswera vachinamata vakagara pasi pane matombo zvakasiyana nevanhu vanenge vari kunana papa vanenge vagara macheya akanaka vari mabuilding akanaka. Munoti chii? Ndaitombozviitawo ini ndasingatomboifariri postori handiunyepera ndienda kupenda kosto. Saka magemenzi naasikatombomafariri asi ko zvinezvi mukandiudza kuti usapfeke gemenzi tinotonetsana nekuti ndakaona zvakanaka zvandakaitirwa naMwari nekugara pasi pematombo ipapapa uchinamata. Basa ravakatiita rakakurisa zvokuti kana usingazivi manje unenge uchiona ngechi hapana zvamapostori akuite but inini kwandiri zvinondiitira nekuti ndakaona zvakanaka zvakabuda mavari. Mamwe matambudziko ekupedzisira amaisangana nawo semunhu weshirikadzi muchirarama nevana ndeyekuti kudii hatingati kana mukarangarira misodzi inoda kubuda. Unosemwa nehama, munosemwa kusemwa chaiko zvokuti vanhu vanenge vasingatombodi kana kukuona. Even munharaunda chaimo kana wakagara kana uri chirikadzi zvavanoda kuita vanotangira pauri kana kuti vana kana zvinoda kuitwa kuvana zvinongotangira pauri nenyaya yekuti panenge pasina munhu anosimudza musoro. But dangotenda because respect chaimo even mumarene kwandinogara ndinayo zvinhu zvakatongoringana. Saka ini ndinozvitenda izvozvo. Tiri paSly Media TV indonzi mukoma Sly. Ndiri kutaurawo nani uye MadziBaba Bomba makavaziya sei? Ndingati muri kutaura naMadziBaba Tatenda Rashid Manunure Mr. Kiss Me. Ndingati kutanga kuzivana naMadziBaba Bomba that was 2013 Zengeza 5 10 off.
wachitanga kundiitira munamato wekutanga wakatanga kundiitira munamato wekuti ndibhilieve kuti aiwa zvechokwadi wanoshanda basa wanogona basa rawo. Ndakanga ndadzingwa basa kuCastro Trade ndokwandanga ndadzingwa basa ndichisvika ipapo ndichibatsirwawo ndichikwanisa kudzoka kubasa kuCastro Trade. Then ndadzoka kuCastro Trade kubasa ndisi hapana kuzopera wiki 1 week ndakanga ndadzoka pabasa. Ndichidzoka kubasa ndakabva ndatransfer nebasa kuenda kuSouth Africa ndobva ndaenda kunoshanda basa kuSouth Africa kubva 2013 14 15 ndobva ndazobva ikoko nenhau yexenophobia ndio yakazoita kuti tidzoke kunoko 2015. Then ndichibva 2015 ikoko ndichidzoka munomu. Then obva ndasvika ndichingocontinue futi nebasa. Wari wangu wandisumudzira panhau yebasa. Basa kwandanga ndadzingwa ndandarasikirwa noupenyu and 2015 16 ndobva ndatizirwa nemukadzi. And zvakatoitwa kuti ipapo ndakabva ndaitawo laki rekuti ndakanga ndaitirwa munamato wekuti ndikwanisa kunga ndizo pasina kuti dai ndakawaona before ndingadai ndiri pama1 because ndingadai ndakatizirwa nemukadzi ipapo ndingadai ndiri pama1 but izvezvi ndakanyatsoona kuti mhuri yangu kubva 2016 pandakazotizirwa mhuri yangu up to now iri kurarama zvakanaka. Then zvadaro after that ndabva ikoko ndichiri pabasa ipapo ndakaitirwa ndine professor wakandipa ndichibva ikoko kubasa iko ndingori pabasa ipapo ndichibva kubasa uku ndichibva kuSouth Africa ndisvika muno muZimbabwe. Then wobva wandipa professor yekuti iwewe ndoda kuti team group rakauraya baba wako iweni. Baba wangu akafa 2006 mai wangu akafa 2000 wakafa 98 baba wakazofa 2006 but zvamai handizvi zvangu ndandichiri mudiki. Baba ndo wandakapiwa profesi yawo zvikanzi baba wane group rakauraya timu yakawauraya. Saka patimu yakauraya baba wako ndoroti wese wambodini wambowanawo zvawanowana. Then after that patimu iyo yakauraya mudhara wangu yakauraya baba wangu pakazongokwanisa kushayawo 1 same year iyoyo 27 akazoshaya 2017 anonzi Abel Manunure. maererano iwo pawakandipa professor wakanditi ndoda kuti undiudze uyo chiupa testimony and uyo uone shanduko neresult uye neresult. And result ndakazoinzwa kubva through kubudikidza nekumusha ikoko achindiudza iye manje akangoshaya achiti ndiri kutsva ndiri kuchekwa nemabhodhoro kuratidza kuti bhomba rinodini rinoshanda. Mataura nyaya inonakidza yemabhodhoro ndiri kuona mabhodhoro akatswanywa imi makamaitawo here zvemabhodhoro izvozvo? Go back to sender ndo yandandaita ipapo. Ibhodhoro randandapiwa ndakapiwa 2 mabhodhoro ndo akaendesa munhu yeye. Imi muri kutaura kuti 2013 ndo pamakatanga kusangana madzibaba handiti panapa mva mamboenda South Africa mva madzoka stiri mukungoramba muchiuya panapa muchinamatirwa muri panapa handiti. Pane dzimwe here nhaurwa dzemuupenyu hwenyu dzaipisa tsitsi dzatinoti aiwa kubva pamakasangana namadzibaba abhomba iye zvinezvi zvakasununguka yemudzimai tainzwa kubasa tainzwa vanhu vakapfuudza baba venyu tainzwa pane imwe here? Amen. Ndingati imwe iripo izvezvi ndeyekuti kubva patakauya tichizoya pana tichibva kuZingeza 5 tichiuya panapa that is 2016 tichiuya panapa futi. Kubva pandakatanga kubatsirwa tichitanga pana mabatsirwo andakainzwa tichitanga panapa pazuva rineri ndeyekuti inini zvinhu ndaitirwa munamato ndichienda kubasa ndakakwanisa kutengawo magadgets mamwe mastenzi mota ndikatengawo maererano neminamato yandakabatsirwa panapa kuti mari dzangu dzinge dzichibudawo dzekumashure sezvo takambomiswa basa dzikazobuda idzodzo kusvika patakazotangawo basa tichikontinya dzikabuda ndikakwanisa kutengawo mastenzi angu 2 ndikatengawo mota yangu ndikazokwanisawo nga ndichizoitirwawo munamato wekuti ndikwanisa kunga ndichibudawo kunze kuenda kuAmerica. Ndakazongokanganisawo zvangu ndinini but ndakaitirwa munamato iwowo
ndikaona zvimwe zvishamiso zvandandisati ndambobvira ndamboona muupenyu hwangu. Ndakanzi ndendonokwanisa kunga ndichinamata panzvimbo yandandiri pamatombo ari muna Hunyani. Matombo iwawa pane mukoto uri pakati pawo ndinounga ndichiona zviri kuseri. Ndakangokwanisa kuti ndiri panguva yekunamata ndakazokwanisa kunga ndichiona jira regreen nyowani rakangouya richizvipeta rega richizvirola richizvipeta rega kusvika rangogadzana rega. Ndobva ndapedza kunamata, ndapedza kudaro kuroona kudaro ndichipedza kunamata, ndobva ndaenda unovaudza kuti ndozvaitika. Zvikanzi apa wakuchitoyambuka wakuenda. But nekudawo kwemadzinza, kwezvimwe zvipingaidzo zvinopingaidza zvemadzinza nevanhu vanonge vachikusimudzirawo mhepo, ndakazoti pekufamba kwenguva hatingati muprofita tingati aiwa angaona zvese zvinova zvanowandirwa, but sekuti dai ipapo tingati dai anga asina kuwandirwa, aiwa akakwanisa kundirwisira. But izvezvi up to now akataura kuti aiwa ndinokwanisa kuti ndikugadzire zvokuti uende. Iwawo wacho vari kuzviita iwawo zvokuti usakwanisa kunge chiyambuka kumhiri. Izvozvo tinodhila, tinoda kudhila nawo. Iwo uri kuzotoenda chete kugore rineri this year. Muchidimbu tinoda kuti pamakanga muchinamata panapa, nhasi taona paine vanhu vashoma nokuti harisi zuva remasowe, izuva revanhu vari kuuya kuzonamatirwawo. Tinoda kuti mungotaurawo kana vairi vatatu muchidimbu vamakaona vachiuya vachizobatsirwa apa, musingatauri mazita avo, tichitarisana neminana zvinhu zvatinoratidza kuti aiwa kana chiti madzibaba abhomba vanobatsira vakabatsira, kwete zvokuti munitaura kuti pakauya munhu ainzwa musoro aiwa. Ndokuti munitaure zvinhu zvamakaona zvaiitika muupenyu hwevanhu zvinoshamisa zvakaprofitwa panapa vachibva vabatsirwa muchidimbu, musingatauri mazita. Aiwa, tinotenda. Ndingati maprofesi ndingada kutaura panapa anokwana kuita 3. Kubva tichibata panapa nevamwe vatakabata tichiuya panapa paManyame Bridge, road yekuenda kutown. Ndingati kenza, mukanzwa munhu anonzi afa nekenza, afa nezvimwe zvirwere zvemwoyo, tingati especially zvirwere zvechivanhu zvekupiwa nemumwe munhu, zvisiri zvirwere zvechipatara, aiwa vanopedza zvese. Tingati kenza panapa, vanhu vane kenza chaiyo warapwa kenza, vanhu vanokwana kuita about 5 warapwa nekenza panapa. Kubva tichibatanidza neweku5 akarapwa tichitangira ku5 kusvika 6 kenza. Anonzi atofa nekenza, munhu afanira kufa nekenza, madzibaba bomba vanopedza kenza. Chirwere chemwoyo chekupiwa nemunhu chisiri chechipatara vanorapa vanopedza. Zvirwere zvemaspiritual zvemhepo vanorapa. Zvese zvekupiwa nevaroi nechichichi zvisiri zvekuti zvinoda chipatara, aiwa vanopedza zvese. Mhepo dzekusaidzirwa dzekusairirwa vanopedza, dzemadzinza aiwa ndoti ndopinda pane yaFelix tingati ndingapinda pane imwe shamwari yangu yandakaitirwa nayo munamato wekuti kubuda kunze. Haifanira kunge akabuda kunze kutanga kuenda kuAmerica ndini, but inini nekukanganisa kwandakazoitawo munamato yangu yandakaitirwa namadzibaba bomba ndakazokanganisawo, but mumwe wangu akateerera zvaidiwa nezvaitaurwa, obva ateerera madzibaba bomba. Izvezvi kutaura kunoko akanzi profesa yakapiwa zvikanzi ndoda kukupa iwewe tsvimbo yeumambo, asi tsvimbo yeumambo aifunga kuti itsvimbo ndichapiwa iri tsvimbo chaiyo iri yegold, asi zvisiri izvo, iri tsvimbo yemweya. Akazopiwa tsvimbo yemweya iya akazoiwana zvechokwadi, obva apiwa tsvimbo iyoyo, obva akwanisa kuti ange chiyambuswa kuenda kuAmerica namadzibaba bomba. And izvezvi kutaura kunoko akatodzoka ari kunoko akauya kuoff, anopiwa off yake 6 months, and asiri yewe kutanga kunga achienda kuAmerica. Amenoti ndingakwanisa kutsanangura here kune vanhu akaendeswa namadzibaba bomba kuAmerica. Aiwa kungo nhamba ndinokwanisa kutaura kuti izvezvi uyu aenda awe chi7. Ndingati imwe matestimony akatisiyana siyana. Pane tine wamwe baba wakangwa tingati last week yatabva
wakanga wafira pano, wakanga warohwa nenyanga ere nezvikwambo, tingati nyanga chikwambo. But wakakwanisa kuti wabatsirwe, watofa, wakatomuswa watofa. Wobva wamuka, wobva wafa. Izvezvi mupenyu izvezvi akatoti gwindire, haachatoregedzi kuuya pano nekuda kwekubatsirwa kwedambudziko rawakabatsirwa ari pano raitikira pano futi. Inini ndinoda kuti kune wanoda kuti wanoda kubatsirwa naMadzibaba Bomba pane zvirwere zvese zvandataura zvechivanhu, kune wanoshoropodza Madzibaba Bomba kuti zvazodai kana kuti ani kana kuti ani, aiwa ngauye wabatsirwe panapa. Madzibaba Bomba wanopedza zvese. Madzibaba Bomba matestimony ari kutaurwa nehama dzatakwanisa kunge tichiwana dziri pano, vanhu vangade kuuya vachizonamatira pasowe renyu, chii chatingati chinofanira kuvakwezva kana kuti vagone kuuya kuzogara pasi vachiumburuka muguruva umu, ivo vari vanhu vakambopindawo mapentecostumu vachibva asi vozo vangainge chii panava? Chinhu chavanovinga pano ruponeso, chokwadi vakuchiziva kuti Bomba anobatsira. Vamwe pataizvitanga zvaifunzwa pamwe kutamba, asi watoona kuti ningiwe munoona yakayambuka, ningiwe munoona yakatoyambuka, vachiyambukira pano. Panapa vashoma, dai zvaita kutaura hatitauri mazita evanhu, vanhu vazhinji kana usiku toto achitobatsira vamwe vanhu munofungidzwa kuti havabatsiri pano. Totouya tovabatsira usiku, uyai tiri pano mutibatsire, totouya todhiraivha ndovabatsira pano vachienda vasingadi kuzikanwa kuti vanobatsira. Asi nyika inozviziva kuti Bomba akapiwa chipanobatsira. Saka muchiona uchifarira kuti vakauya pano vakambogara macheya kuti muvhu tinogara hedu, varinoziva kuti nhamo inoperera pano. Ndatenda. Tanga toda kuziva kuti zvoitwa sei nekuda kuti vanhu vazhinji vari kutambudzika muupenyu hwavo, vari kushaya mabasa, vari kushaya vana, vari kudzingwa mabasa zvisina, vari kusungwa vachiswa majeri vasina mhosva, vari kuda kuroorwa asi hazvizi kuita. Anonzi matambudziko ese mazhinji acho anokonzerwa zvatingati uroyi, kana huri urombwa uroyi futi unenge uchikandirwa nemunhu uchipedza vanhu vachifa gore negore. Varoyi voitwa sei gore rino ra2024? Chirungodiwa pamuroyi chete kungoti zvaakaisa pauri ngazvimudzokere. Mumwe nemumwe ngaatakure bhegi rake, mumwe nemumwe ngaatakure mutoro wake. Iwo kana uchizoda usi muroyi, uya kuno tidzosere munhu akakupfekedza zvakaipa, akakuturika zvinhu zvakaipa chete, ndo zviri kudiwa. Unotoona nemaitiro kurota kwako. Handimambonzwa mukomana anga achitaura pano ndaizodai, asi uyu hake ndezvake ndiye akanga akazvibata, asi ndakazvipedza pano. Ndinomwe futi mufana umwe patakaita naiti yekutanga kwegore anga aida kutouraya mai wake chaiwo, anotsvaga mushonga kunonzi kukatandika Mozambique. Ndikamubata pana kuti iwe uri muroyi iwewe, zere rako iri mugore ripi? Mufana angaida kugore ripi? Uyu kamufana akaida kuuraya mai wako katakaenda nawo mushonga uchi kamwana kadiki zvokuti munotobata madhara akachena musoro kari kamuroyi. Saka takakabata pano kati iwe muroyi. Ndikati kana une nharo ukasazokuuya nawo mushonga wako mangwana, una 3 unenge wafa nemushonga wako. Saka akabva amhanya po akatozviziva kuti pakaipa, obva auya nawo tikaushanda mushonga wacho. But takati mushonga unotyisawo, bva tanoendesa kwabva tambouzorodza kwabva tazochiparadza chidhoma. Anga atori nechidhoma chaida kutodya mai wake. Takatarisa nyaya yemabasa amunoita iwaya, kune vamwe vanhu vanenge vachiti iwewo waita mudiki, imbotitsanangurirai dzimwe nharo dzamakamboitirwa nemumwe munhu achiudza kuti hatopedzerana iwo ndokudonhedza bhomba asi mukazomurakasha. Zvakanaka. Ndingati ndisati ndaziva kuti ndotoita zvemagobric center, ndakambogara nzvimbo inonzi kukasino kwaMurehwa. Ndinomwe mudhara umwe anga ari n'anga ikoko, mudhara akaroya mudzimai wake. Saka abva ndataura mudzimai kuti uyai nababa, kwabva vauya because isu hatinangi muroyi asiripo, totaura aripo kuti unodai. Saka auya ndikati baba ndaikumbira musunungure mai makabereka nawo vana vangano kati 7. Ndikati bvisai zvamakaisa munoda kuuraya mukadzi yanga atokuwadzwa ziso iri. Saka vakabva vapika pano vanhu kuti iwewe uri mwana mung'ono, iwe uri kumwarira manje. Saka vanhu vakandinzwira tsitsi ndachiri mufana, izvo ndatomudharaka. Vakati mufana iwe kumbira uregere mudhara unofa. Ndikati mwari wangu ini handitenderi ndiurayiwe nemunhu nemushonga yake, asi zvichamudzokera. Saka zveshuwa
ndakamudzosera zvinhu zvake. Ndaigara panonzi pamai Masaro kuno kwa Murehwa anozviziva, ndopandaina matandiri. Saka ndakamudzosera zvinhu zvake, ndakaita munamato zvikamudzokera. Akaita maronda kubva musoro kusvika pasi petsoka. Akauya kwandiri akakumbira regero uri musi wechipiri, ndikati ukumbiriri pano, tinonokumbira kuchechi kwawakapika kuvanhu chizvinzwa. Saka pane paruware patainamatira vanhu vakaungana mamiti, vana zoda shoko rafamba. Vakauya akakumbira regero, ndikati right, zvisinei regero rako ndarirunzwa. Achotanga taparadza zvoinazvo. Saka takabva tatora zvidhoma zvake zviya tikanorasa murwizi runonzi Nyakambiri. Zvimwe zvati tikanorasa rwizi runonzi kuna Shanuwe. Zvakazadza masaga matatu zvinhu zvanga ainazvo. Saka adaro pane mumwe mudhara akazomufurira, akatombopoura ato right. Mumwe mudhara waitamba naye wasi angatereka kamunda wava. Hande kwabva waenda kunzvimbo inonzi Chigogodza kune imwe n'anga iriko. Kwabva wasvika wabva wapuwa mushonga. Asi ndanga ndamuta kuti muso uchabata mushonga wakaipa, ndiwo muso uchatanga kutambudzika, si uchafa. Saka akabva achingosvika pamba kwabva adona. Saka kana mhuri yacho inogona kundipupurira kuti shuwa munhu ari kutaura chokwadi zvakaitika. Saka zvadaro vana vacho vakabva vati bhururu wenyadonha. Ndikati ndai mutaura usiri bhururu wangu, zvandakakutaurira wadarika zvandakakuudza. Saka akabva akafa. Saka panhamwe papa vangu vanhu vanga ndo vanhu havana kutanga kundiri bhomba. Ndakatanga kupuwa zita rokunzi Makunda n'anga, no ndakapikisana nen'anga ikafa. Right. Saka ndakazopuwa rimwe kuda kuchitungwiza runzi fire nenyaya yemabhodhoro. Vanhu vakabva vazopesa kuti bomba. N'anga yacho shuwa yakaenda. Yanga nemukurumbira kuti yaitika kutsinga, unofamba kwese uko hakuna anokurapa. Kusvika wadzoka pairi yokurapa. Asi simba raMwari rakandito ndikurire. Ndiri Davhidha ndinorova Goliath. Tinotenda zvikuru kwazvo. Vamwe vanhu vari kutambudzika kunzoko vanokubatai sei kuti vauye kuzobatsirwa pana MadziBaba bomba? Vanondibata panhamba dzinoti 077 33 58582. Ndinowanika pabridge pana Unyani kuchitungwiza muna Sekeroti. Ndo pane matombo akanyorwa MadziBaba bomba, ndipo ipapo. This is Yekwa TV, hakudima CV, Sly Media TV, and this sport and dream street ngazoona ndapa news ndakawandwa nema views. Sly Media TV mandi chinjira ang my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media.